wakatuka WINKY D unotanda bota. Kana pane anezvo anoda kutaura pamusoro paWINKY D, advise you kumusendera message kuinbox. Because wakangozvitaura pamhepo unenge wazvitema. WINKY akada kutora nyika nhasi kuti adaita president. Akutoitwe kana ballot because it will be a landslide. But inini now little atityi WINKY D. Mafans aWINKY makadzvakira chinhu wani. Munonyanya kuzoidealize WINKY stereki. Handikutamba boys. Hasta extraterrestrial. Kunzi WINKY D ndibaba venyu, but Gorimbo akazviramba. Asi within 1 week taona achigadzira video achikumbira riregerero. Ndiregererei kana makatsamwa, but angova majokes. But yeah, from that situation we found a positive situation that we can create. Bless you guys. Kunzi Gorimbo akatuka WINKY D kuti chii? Alright, mirei ndikudzei. Gorimbo akabva atora foni yake, obva enda pasocial media, obva anyora kuti vanhu muda kundijairira, vanhu muda kundijairira. Mungandifananidza naWINKY question mark. WINKY is local and I'm global. Iwe, takati watuka baba vedu. Takati WINKY D ndibaba wakuvatuka. Mafans aWINKY D akatsamwa. Obva akanda pasocial media. Akavire nehasha mafans aWINKY D. Rimwe fan raWINKY D robva ranyora kuti kwanzi. Akanyora kuti kwanzi village people behavior when they get money. Shadaya manje. Chinzei Shadaya zvakataura. Shadaya akataura sentence rakakura, but pane pano 1 padiki pakandibata. Akati Gorimbo is now out of touch with reality ever since he was adopted by the Rock. Shadaya haendi kudenga. Ndibaba umwe munhu ari kunzi wakaadoptiwa kuAmerica kapa. Alright. Shadaya usikuenda kudenga. Ungati baba wemunhu wakaadoptiwa kuAmerica. Ndabva ndafunga song yaWINKY D yekuti Daddy my day. Ndakaadoptiwa kuAmerica mwana wangu. So Gorimbo anzo nekunyora mapost achikumbira riregerero kuna gafa kuna WINKY D. Because mafans achiri akamutsamwira. Chero zvaakuposta zvakaita sei hapashaikwi kana kuti vanhu vanosvika 20 vari kubva vangonyora kuti haputseko wakatuka gafa, but iye Gorimbo ari kukumbira riregerero gafa. But mafans aWINKY amwe acho akamuregerera, asi amwe acho achiri akamutsamwira. Speaking of kutsamwira, tine umwe futi achiri akatsamwirwa nemafans aWINKY D. Cousins vanombokubvunza kuma family functions hanzi aripi murora. Vines atova ne5 years akatsamwirwa nemaWINKY. Vines atova ne5 years akatsamwirwa nemafans aWINKY D. But ndisati ndakudzei zvakaita kuti vanhu vanyanye kumutsamwira. Ndingeri mbokudzai mbichana pamusoro paVines. Kune vamwe vanhu vanga vasingamuzivi but mashoma. Because Vines angakuzikanwa nevanhu vakawanda. Alright, Vines ndowe vanhu vekutanga vakatanga maskits muZimbabwe munomu. Vapfana vamwe vamona vachita maskits vakainspirwa naVines vese. Vines chibaba. Kuita wastaga seklete wona mawani atanga irabita tsikonekandanga hey fonera imapurisa ende akatopenga ende Vines taitomuona achitoposta ari kana muzimashondrana jinimbi chichi level racho hariti. But Vines chakazoita kuti achitsamwirwa nevanhu although anga ari talented ende Vines aiva netalent inyaya yeka bright. Ngitenda anonzi mudhara manje kuna ngiti anozono amene anozongonoita so movement chanacho so kana ngiti ndinozomuti mudhara ka ngambotanga ndisiro 5 artists pamepo kana 3 zvawo. Since that day mafans aWINKY D akamutsoma pamasocial media platform pake. Chero Vines akagadzira video unonakidza sei vanhu vaingoramba vachimutuka because vanga vakamutsamwira nenyaya yekuti aiti unga ari kusaiza WINKY D here chichi. Saka futi izvezvi chero takavhura Facebook raVines izvezvi Facebook rake rine mafollowers akawanda but tiri kutoita unge rakahekewa pakupostwa maponga idzo katsi idzi dziri kupostwa. Vamwe vachiposta imbwa dzinodya kovho. Handizi hangu ndiVines auzviposted but I think kuti rakahekewa page iri. Umwe akambonetsana nemafans aWINKY D ndiHoly Gumi
Holy gumi atina zera naye boys. Ndofunga nyaya Holy 10 muri kuiziva. Vanonyepedzera. Ya Holy 10 ndototya kuitaura because ndakangotedza kuitaura zvishoma. Ndakangotedza padiki kungoitaura. Ndoitwa bhucha. Iyi ndichaitaura kwemaseconds mashoma nyaya yacho because haufanirwi kuikanganisa, unofanirwa kutaura sezvayo. Ndatitei kunyora pasi. Chinzwe zvakaitika. Holy 10 akaimba song naWINKY D. Saka payakabuda yakabva yanzi ndeyepolitics. Holy 10 akabva atyaubva ati evo zvepolitics handiiti izvozveni. Song iyi handisiri ndakanyora, ndiWINKY D akaninyorera. Mafanzi aWINKY D zvaakabva aita. Kwanzi unonyepa kunyepera gafa kuti wakanyorwa negafa. Gona kumira semurume, makanyora song mese, ndenyu mese. Mire nditarisa ama ndungo munhu angondisenderawo message. Handisiri ndazvinyora, ama izvotyisa izvi boys. Saka zvapedza kudaroka, mafanzi aWINKY D akabva ati iwo wakatopiwa level naWINKY D. Holy 10 akati level? Akudziva kuti WINKY D anondikurira kuimba ndiani? Chero ini ndakatovhundukawo. Ndakavhunduka zvakataura Holy 10. Holy 10 obva ati kwanzi WINKY D ndoda kumupedza gore rino. Ndiri kuda kukupedza. You said that? I told WINKY D. Shit. I told him I'm never gonna let it go. Uda kupedza WINKY D. I am the one achapedza WINKY D. Mafanzi aWINKY D anenge achiri akamboita kakutsamwira Holy 10 but Holy 10 zvonishamisa masong ake anoita maviews ake vanhu nekulaika uchirolaika. I think inyaya yekuti Holy 10 agara he's talented, ane talenta, saka haazonyanyi kuhetewa nevanhu. Saka pavanhu ese vandataura apa paka Holy 10 tingati akanyanya kutanda botso, but pane vanhu ese vandataura munhu anonzi nevanhu vakawanda akatanda botso muri kumuziva. This then is the idiosyncratic. Alright, handisi kureya Passion Java. Passion Java anotoita kunge munhu ane mari, saka handina simba rekumuti akatanda botso, plus iye anozviti ndimillionaire, saka handigoni kutaura. But akakurwarisa ndiWINKY D. Usafe wakatuka WINKY D. Because WINKY D akaromba, because ndiri kuita tsvina, ndakutonzi mama Gaddafi. Mama Gaddafi. Andona. Tarifai. WINKY D anenge akupendwa kumwezi. Akubhadharisa dola kuti aone Satani. Tawazi anozozvinyanya hake pavanhu ese vatataura. Zvirikuita kunge Tawazi anomboita kunge ari kutuka vabereki vaWINKY D, sister yaWINKY D, what. Handinyatsonzisa maclip acho anonetsa. Tawazi, if you are watching this video, handisiri ndikokutukawo. Ingori like social comment, ndongotaura sezvazviri, hapana munhu wandakamaka. Tawazi ndotomufarira, chiro remember ndakatombosangana naye mutauni. Ndasangana naye mutauni akatondiudza kuti Hasta PV, I'm a big fan of your videos. I always watch TikTok man. Zvanenge achita pane video mina ndikutora kuti I'm big fan. Yakaita na levels. Fan, I'm a fan. DJ Towers, do you know level of confidence DJ Towers ari pamberi? Ndo tape dzenze dzekuchikoro dzairewa nematicha dzoramba dzakatenza kuti boom. Dzoramba dzakadai. Dzichirova nemusana. Boom. Isusu takarohwa taimhanya. Alright. Kwanzi landlord ndakuita noise. Ndikunyanya kufarisisa kana nchita YouTube ndofara. Saka ndoda kuti YouTube ite full time job yangu. Saka mana ndokumbira kuti musubscribe. Makasubscribe vanhu vakawanda. Ndofunga ndinobva ndaita kunge ndinopisa ndokutsvagira nyaya dzakaipa. Ndonyasa kuimprove mavideos angu. Ende munyore mucomment section zvinhu zviri pamwoyo penyu zvamuri kuda nezvamuri kufunga about this video. Munyora futi mucomment section amwe mavideos amoda kuti nditaure kana kuti nyaya dzamoda kuti nditaure pamusoro padzo. Ende futi achakomenda zvinhu zvinonakidza pavideo rinoni. Ndichafonera The Rock muadopta obva mutengera imba Bustop. Hasta PV.